1 Mutare 4 August 2024 kuna Changamire Headman Chigodora makadini henyu Changamire ini ndinofara chaizvo batsirai mhuri iyi uyu Clement Zvikiti kune vanhu vaakaona vasina kupfeka pamba pake nguva yaakaona vanhu ava kuma 1 AM kunze kwawekuedza kubva ipopo paakaona vanhu ava ndokutanga kurwara haachagari pamba pake vave kugara musango vanhu ava vanga vasina kupfeka vanoti mai vake namai Leo Chimbadzwa tiri kukumbirawo kuti muvabatsire dambudziko riri kukura riri kuchinja zuva nezuva mazvita wenyu Ishe Moses Mambwere. Date riri pasitembi musi wa 4 August 2024. Maizwa kai? Tokutendere. Handisi ndakainyora batsamba iyi kubva kuna Ishe wenyiyo. Ndikubatsire dambudziko renyiyo. Headman wenyu ndiani? Kuseri kwacho inoti nyaya iyoyi yaita huru kwandiri, handikwanisi, ndaita mutete Changamire. Makakora handina kora shadega mutete ichandiremera wanaoneka munhu asina kupfeka yomuroi unorohwa gani wakarekera utoresha mungi utazotoresha mungu wakaita ndio wakurwara orai zvinhu zvinoitika mukati mwekurarama tsanangura tizwewo Clement. Inini ndakati ndasvika pamba pakatadza kurarika patadza kurarika ndakabva ndatanga kuzwa mavoisi mavoisi andinoaziya anhu andinoziva usikuyo obva ndachivhura dhokwa utoona anhu atorichiya atori murwadzini ndobva ndachitoenda kwana sekuru otosvika kwamutsa sekuru ndobva ndachatsanangura kuti ndozvendasongana kubva ipopo ndobva ndazoenda kwaMamugwere sekuru hapana zvakanyasondipindura ndobva ndati ndakwenda kwaShe Mamugwere kwakwenda kwaShe Mamugwere ndasvika kwaShe Mamugwere She Mamugwere akatushira usiku unozoya mangwana makuseni ndobva ndazototsvaga kwekuenda koorara usiku hwacho ndobva ndazomuka kuenda kwaedza ndaenda kwaedza paya ndope ndakachatsanangurira nyaya yangu ya She Mamugwere aya kati amenoti chinhu chakaitikawo pamba pangu ndozvendakaonawo pamba pangu handizivi kuti anhu aikushandiswa kana kuti kudini pamba pangu. Ishe Mamugwere ndopaakanyora tsamba ichiti tizosongana kwaIshe Mamugwere kuzobva ipo papo hapana chiri chatomboziya kumberi kwayo ndope ndakatopedzisira kutoziya ipo dziri kumanguva iyi dzanga dziri ndakazosvika zvekuma2 ikona akati azinge zvekuma2 dziri kuma2 wakabva waziya asina kupfeka kudaroko anhu ndakaaziya iwo wachibva wanase kuona kuti tazikana ndizoziva angu tiona akaziva kuti tazikana asi kuona ndakaona yakanaka. Mai Leo ndewapi? Ndini. Muri kuwirirana here zviri kutaurwa nemukomana wa? Handisi kuwirirana nazvo. Hamuwirirani nazvo? Ko Mai Crispin? Muri kuwirirana here zviri kutaurwa nemwana? Inini handisi kuwirirana nazvo. Vari kumunyepera? Handingati kunyepa pamba pane maonero akadai akaita. Kana musi kuwirirana nazvo makambosvika pamba pake here musina kupfeka usiku? Handisi ndakambosvika pasina kupfeka. Saka ndati uri kukunyepera ikapa kuti makasvika pamba pake musina kupfeka. right. Ishe Chikara urikanyararaga Ndoda kuti ndinzwisisei zvakanakisisa. Imi ndimi mai wemwana uyu? Imi muri ani wemwana uyu? Ndiri mbuya mukadzi wayo. Ndoda kukubvunzisisa ende dare rakagarira kuti ndikubvunzisisei. Sure. Mama makaona kwamba kumukomana uyu musina kupfeka kuma 1 dzousiku. Hamuna. Hamusati makamboenda kumba kumukomana uyu.
usina kupfeka girazi rangu rabata anobvunza mungu pana mukomana Crispin sekuru wakanoudza ndevapi aya rapa ndo vane mudzimai uyu pawakasvikapo usiku hwacho mbuya wanga varipo sekuru takatamutsa mbuya ndo akatotanga kubuda asaka wewe utaure nyaya kwakagara patoro tata sekuru ndiko ata kukicheni pane nyaya dzikuda kuti nditaure nawo ndopa akazokuda paushanda kukicheni kwauchitaura nawo kukicheni. Alright, ndiro kubvunza futi dzanga dziri kumawani dzeusiku wati wakazwe mazwi uri mumba wobva wabuda apa hope dzadzi kutoramba kutobata apa wakamwe doro here wanga uri chimhene here ndandisina kumwa doro. Alright, wanga usikurota wanga usikuprofita pakuzwa mazwi wobva wabude panze ngekushinge kuti paruwanzi pari pangu ndo zvandakatoita iko asi pakuine dimaka pangapuine kamwedzi kainono kaubuda kakazonga kabuda time yacho kakazonga kabuda ndo zvakazokupe chaya dzaikuti uzoziye kuti gaya ndo zvakaitika iko. Pemakabuda panze makataura nawo ere wanawo? Ndina kutaura nawo ndakabva ndatomhanya kuenda kwaana sekuru. Alright, kwaishe mamwere kwamakaenda mukawadaidzwa mukayananiswa wakabvuma ere nyaya? Kwaishe mamwere atina kuzoenda kuenzaniswa baiko. Amuna. Alright. Imimi mai Crispin ikati uya kunotete mangwana mukainchidi muchiya kuno kune nyaya iripi iri kuno. Ndobva ndabvunza ndikati asi kune nyaya yamangarwa ndikiremidzi kwaishe mamwere. Ndikati nyaya yacho nge yakanaka ere? Aya mhanza dzengu ati nyaya izumira zvakadini zvakanaka. Saka ndobva ndatorara makusena acho yesterday Friday ndobva ndatomuka kubva ndadini ndakadarika pamba pake ndidarika ndizwa kuti nyaya dzoenda kodini komangara pachimamvuri ngei ndobva ndasvika padoo pakakiwa ndosvika kwaana sekuru akanipa chinditsamba akati tsamba iyi yabva kwani pachimamvuri tsamba taiona asi tazikudikana ATP pachimamvuri ndobva tasimuka ndobva tadini ndobva taenda pachimamvuri tasvika pachimamvuri kuya chimamvuri wakati mwauya ndinadzo dzaazukuru tazwa kuti Clemens wasvika vana vachita kuti umba yangu yapiswa ndiana sekuru yemedza ndasaradzo ndio dzitwe pamwe basi ndomatsanangura akati ndakati chimambwire waino hata unodaro nini ndatoti ini handichadini handichanyaya yako handichatongiba dhora iri uende kunyi uende kuwa matondo uende kumaroma pomagaro kumapurisa asi wadini waenda akawe futi kudini kudzoka akati ndikuda tsamba ine chidhindo chondienvi kumapurisa saka echitaura kudaro wazoziva Clemens watendera kudai wazoneka atokumashopu saka tiri kutotaura koko tiri kutoganidzana kudaro tiri kutaura wakabva pafoni ukasvika Clemens waoneka ari kutsime dzasiyo ari kumamvura asi mafambiro acho aidini aiita uri kufambisa zvokufambisa zvokuti kufamba cheuka kudai saka ndakabva ati zvese zvikutaura zvizvi ngatimbosiyana nazvo munhu kutorwara kwaadini kwaari kuita ngatidini ngatitere munhu takabva tatadetete kudini kutera munhu patakatera pacho paanga asi ndokwai mamvura hatizodini hatina kumuona tobva tabva tadzokera vatendera kuenda kumba kwedu iye uri pamhiri ndiri pamhiri tobva tasvika kumba ari kumba akati mukoma ambouya asi haana kusvika paipa pamba wandoguma ari kuruti kudai tibva adzokera ngekufambisa kudini kwenu takasvaka hatina kudini hatina kumuona tobva tarara takazoti Saturday racho ndingati nguva dzinoidzi ndopetakazokwakufona kuti handitore kwana sekuru kwakufona kuti uyai Clemens wapi wakuya tobva tachitoenda tosvika tikazi Clemens wauya naamwe mai adini auya nawo asi wanenge ari kumakomo iyo kwekuenda kunga ari kuenda ndoro uko kwese kwamuri kutsanangura kure ndiri kuda kutenderera paruwanzi paClemens nditsanangurire nhoroondo yeparuwanzi paClemens kuti makazvifambisa sei ini nhoroondo yeparuwanzi paClemens handizi ende tiri papo ndobvunza mukomana uzi Clemens pamba ipo papo unogara nani? Pamba ndinogara ndega. Unogara wega? Ko imimi mbuya taurai tizwe maererano nemailiyo taurai tizwe maererano nenyaya yaClemens maitsvake pamba paClemens anambosvika pamba kwaClemens chii zvakaitika? Clemens wakauya pamba pedu it was 18 minutes to 2 2 AM makanga muri pimi hatiri mumba nini nakubari manheru saka tadaro manje imbwa yakagauta pane gwanzi rinodarika kabari yanoti pamwe anhu ari kudarika
arikwenda hawo kotengesa ndopana murume unogara pamba pedu unoenda kotenga unogara ngasimumwa nemudhiri kutaura nemumwe ndimwe asungwa asho kai tipe mari dzedu zedari tikaitwa ndimwe asungwa asho kai ndoita business ndione nyaya dzesa ndione nyaya dzesa wale masters ana anga sina kupfeka uyu wasungwa kuzuya nani hako ndio akabatwa asina kupfeka ashona ngana asina kupfeka asina mari eto nana kuya kitu bacho chine mari uyo kusungwa ziyani mkazi wako ndio babaliwa wewe ni mkazi wako abadara mareda aya asungwa batiko kumba kumunhu ndia iwona ari aizvo ngachibvise mari yadaire nyaya yekubatwa kumba kwomunhu ndinombotsinhirawo bishana pane pari kutaurika pari mode kutsinhira kwete visa tapuwe mari yedu mukatsinhira mahara ndikuni pari kusarira unoyana rini mari yedu andisiziya vana mune muground vamungatoigone kuita ndikubatsira yandiriga onekwamatsira yama dzako kusanyongerera akamukarumba kwabva ndiri kutobvunza zvakanaka kuti munoona arini kwati handisi kuziya saka ndikwendi umu ndinokwanisa kutonga munhu anenge asina mari yedare ndatomuzigira tsitsi kuti uyu munhu hakuna kwaanona mari saka mukati handisiri kuziya irafe mutondidira pamusoro penyaya yenyu kwe zvaitika ndakanga ndisiri ko mukati kachizokuti ndisingaiti motatoda kogaromba kwenu ndomurise muground mobuda henyu mochindogwinya kundooneka muzimba dzari musina kupfeka kana kuchindopomerwa zvino zvemusikazii zvingane zvinogadzirisika abatwa asina mari yaitozviziya haitongwiba nekuti ndinoenda ndisina mari ndikaenda ndisina mari haitongwi nanhasi aichatotongwi wochogara kasikana mbuya nyaya dzakaona dziri panapa kamira ndinopanango ndokwenda budai panze motsvaga mari zvakaimaaina kumanzuru nawo yakoamadimakaluka muri akuma futi mauti atane mari kuti changamira inini ndiriwo one family yekwachimbadzo tatora tsamba 1 yakabva kuno ichinzi inoda mari yemarino saka ndindangoya nemari yacho ndikati imirire family yekwachimbadzo ndisingazivi kuti ine maindividuals saka isu tachiti imimi maenda kosungwa uzi uya nevanhu vako vabvise mari tivatonge tingawatonga maharare vanhu venyamaimimi maitofarwa tori kutokuti matunzira neduka kuda mugirani mutogareri mungatomirira kuti tizotokubvunza vamwe mubvunza samuna mhosva mina wetine nyana wange awa chenyiwo papa motomira pane zvachakubvunzaiwo asi wendine nyana wange awa ngawandipe mari yangu ndifambe nawo nenyaya yawo pamusoro ichangamira kana muri kuti mati alegi chimbadzo vabude imwe mari yacho ngaimirire vari kugona kwavo imwe yacho ngaiwe asungwa angu esara here ndandirumburisa kuti aise musitokisa esara here awosera wabudise mudare kuti uyu anatsa kuona muono tiri kumutaurira uyu because uchazopembenwa manje mangwani kana anatsa kuona mubudiro chichazoita kana adero ava womuda mudare waniomirira avo vanozopinda mudare takuwabvunza mibvunzo yemukadzi wauya naye tsvaka imwe yacho toti ngatsvake imwe yacho ndifambe Black Lemons, tipe mari toretai akaona saka asina raramiro yakanaka panyika panapa saka ndakuda kutoti zvitobvuruvhaiwa wabatwa nedare rangu wobatwa nedare rachiremba ndogadzirisa nyaya yake akabatwa matare mairi kana paine zvemamuri kumuita hapana zvemushange muchimuita kana pasina zvemamuri kumuita toona chichi kutori ndimo Purisa, wake up, Purisa, wake up. You're from a big guy to go to Sano. When you ever want to another Banapa, when you ever want to a woman to a big right, got to find a tone.
zvandiri kuda ngezvokuda izvi kana imwewo muchiti hamuna chamuri kuziva hamuna kubvira makasvikapo imwemwe mailiyo munoroya here muri bobo Mai Clemens munoroya here Ini pangu ngadara pangu ndoshandiswa zvinhu zvendisingaiti ndati munoroya here handiroi babangu ndandoshandiswa ndisikazi haya bvume mhosva yachinyarara ava vasi kure nechokwadi avari pedyo nechokwadi havasi kuramba nhau iripo havasi kumbotenderera kana kuti changavaribvunza kubvunza maita zvakanaka matopindura heni kuda kutoshandiswawo ende mhepo dzitoripo zviriko zvinoitika makazoshandiswa mukasvika kumba kwemukomana obva akuonai apo mamusina kupfeka modini mokumbira ruregerero kuti modini mungadini andikumbirira gero bandanazi ngatifambe tinofamba pakushandiswa kwamurira muchiziva ndiroshandiswa ndati dzimwe nguva ndonga ndichishandiswa ndisikadimba ndisingazivi alright zvakanaka Mai Clemens zvatinoda kuti tiite kezvokuti inyaya iyi hatina chichinoda kuti tibvunzise zvakanyanye kuwanda padii kwasabhuku makakunde wakati handiigadzirisiba handidi wakati ngaende mberi handidi alright tataura tizwa baniyo inini ndinewo mubvunzo panhau inei nyaya inoi muzukuru wangu ari kuya konditaurira haana kutaura kuti wakaona vanhu hangi basipa muzukuru wangu wakataura kuti una mbuya amweni aakaona unaziva mbuya acho ndiani mbuya acho shamwari haina nhutundo yandakaona tsamba iri sorry inini akaita the best person wokutifonera ndakafonera wana chimambwere ndofunga kuma 19 makuseni so vainditi Clemens ndichitaura naye akanditi ndaona akanzvenga kutaura mai wangu ini akataura mbuya namai ake ndimandabvunzisisa kairi katatu kuti waona akashama ndembati ho but zvinhu zvisa zvichizoitika zvokuti Clemens wakutendera pfungwa ndataura sokoni kuti Clemens aona zvinhu chaizvo chaizvo unogona kupenga kana kufa saka batai mashoko aya munyore zvinhu basi mangwana zvizofambika tsamba iri panera saka tsamba iri kuti akakunzvenga mbuya aya kuti yamhosva tsamba iyi mbuya acho ari mbuya hapana paari pomara nitsamba ndakanyorwa nesoko ari kutsinyorera tsamba inini yairi panapa katamboerenga tsamba makadini henyu baba takudare makadini henyu baba ini ndinofara chaizvo uyu ndiClement Zikiti wasvika pano kuma 2 am pamba pangu achiti pamba pake hapasi kurarika pane vanhu vanouya neusiku vanhu ivava vachiimba rwiyo rwavo neusiku vanhu vacho vanoti mailiyo mukadzi wenyu Mai Crispin mai vake saka tiri kuti mangwana makuseni muye nawo kumba kwangu tizwe kuti vanonga vachidei pamba paClemens usiku uye vachiimba pamba paClement uyai makuseni na8 date 2 August 2024 seri kwacho kunoti azichimbomirai mutaudza nezvenyaya iyoyo nyaya iri uno ndo pamunomubvunzira unonga amubvunza uri kuzviziva mazvita wenyu ishe emumambwere pazasi pacho pobva pazi ava mbuya ava tichavadaidza hama dzavo dziripo pana mbuya amweni aripo pana mbuya ari kutsikirirwa pana mbuya amwe ari kutaura pana mbuya regerai nditaure ndichida izvi anhu aritaura ngatinyarare amwe ari kutodya tibvumizi ari kudya padare panapa munondodyira uko ndo zvinokonese mukutsengaimo ndo mukutaura chinhu chinoitika ngechekuda izvi vadare masabhuku nyaya iri dotirembesa
Unasokora kuti takati chete panapa. Hapana mgarengera. Ndinoshava direction yekufamba nevashasha panyaya. Ngati zvipfumure madumu adu ngashandiro futi. Ngati rwisere nawo madumu ari momona. Musatambarira makumbo, musamanike makumbo, kure makumbo. Ndio kutangira makumbo. Uyoone mukadzi here mukomana. Haana mukadzi. Wangana sokaenda. Isungatibate mashoko anatsa kutaurwa pana hama yangu yataura kusero kuti ndope yakati Medway kana Clemens akazviona zviro zvechokwadi ungagona kufa kana kupenga. Zvino Clemens wakupenga taane chokwadi chekuti Clemens chokwadi wakadi wakaona asi anhu akaona kana paine umwe uri behind ndosaka umwe munhu ari kuzotaura achito kuda ndiri kusha shandiswa panenge paine umwe munhu uri behind. Ini ndofanya kuti nyaya yomwe inotongwa neimwe munozoona kuti umwe munhu unozoti asi ndo akanitemera saka tikazobvunzurudza apo muchaona kuti uri behind unogona kuzozi ndiye akanitemera kana ndiye akandaidza. So apa zvaapachena Clemens wakaona because onai zvaari Clemens wakurwara zviri kuitika apa kapa mbuya asi kutaurwa aya ndofunga nenharaunda inotovaziya ndichamangwiza munharaunda chamakuduba saka ndo muridzi wenyaya yese ava majunior zakaoneka Asi ndombozoka pana babaliyo. Mbuya akataurwa makazwa here ivi. Taure ndiye. Amwe mbuya anozi mbuya matimati mukunda wekwa Chesi. Mbuya matimati. Mshani baba vari. Habangu sokwe. Unozviziva kundonyara vate kwako. Ndiye wakataura. Kana kuna chemangoro wacho wakataura kuti ane muri kuwadira vetisakisa. Exactly. Kama ina. Saka. Handisi kunyepa. Haya zvetatoaziya mbuya. Saka muona ndabudisa tsamba iyi. Handoziya Chesa Guzmo. saka ndiwo ari kushandisana. Andichaziba manje. Ndiye team leader. Andichaziba. Right. Zvatinoita ngezvekuda izvi. Apo katarira kambuya. Maponesa mukataura naanhu echiseka isusu tiri pabusiness. Vasekerera munhu noti munoziyana ndichadzingira mwese panapa.